Mitemo netsika dzedu dzechivanhu tichichingamidza changamire Nyamaropa kusvika kwavaita. Saka ndichakumbira vana baba tiuchire kaviri mumashure mangu tiuchirei. Primary good. Ndinoda kuzoita kurambira munda wangu. Taurai. Nyaya yangu ndeyetsamba yandakabata. Tsamba yandakabata iyi bambo wangu ndakasainira ndakurimira kare kare 2014 kuti ndimubatsire nemari yekuenda kuchipatara ndamubatsira ndobva ati anondipa pokurima eh? nanhasi pokurima paya handisi kupawana kubva 2014 kusvika izvi ndiri kuti tekaisawo zvidhina zvangu mwana wake ari kuya achiisa chidhina saka ndashaya kuziva kuti ndakatengei ndonyaya iri kundinetsa mambo wangu yenzvimbo iyoyo. Makatenga makatenga munda? Ndakatenga dhunduru. Kuno uyu? Kune mukoma wake iye ndiye ari akanzi ndiye sara pavana ari kuchengeta musha iwoyo. Saka zvese zvandaiona kufa kwaakaita marimira ndakatonoona Bhuku iri muri kuriziva here? Zvikanzi bhuku tiri kuriziva, mirai kusvika nanhasi 2014 hapana chati chabuda. Hungu, ndapedza. Changamire, mukoma wangu akafa ari mumaoko mangu, Kenani Marimira. Afa ari mumaoko mangu zuva rakagoyewa midzi yake pakandeedzerwa kunzi kuno vakakwereta kana vakakweretwa simukai mutauro kwakasimuka mukadzi mumwe chete waakanga akapanana naye mbeu zvikagadzirwa zvikapera ava ava azvinairo asekuru vangu ava vakazouya nguva kwapera mwedzi hameno patakasangana kusangana iri bhuku iri handirizive Vakati mukuziva here pano zvandakaitirana nomukoma wenyu ndakatenga dhunduru. Ndikati ah, makatenga dhunduru. Ndopandakaenda kunobvunza madzimai vangu pane madzimai vashanu vaakasiya nevana vakomana four. Ndakabvunza vese vakati hatizvizivi. Ko vakoma venyu vaigotengesa dhunduru isisu tichiri kugona kurima here madzimai vana ava vanoti vanoda saka handina kuzoendera mberi nenyaya yesomunhu ndinenge ndakawana vanhu mabasa Ava ava havana kuuya direct kwandiri pamusha pangu ndine misha miviri musha wangu uri kwamunava nemusha wakasiiwa nemukoma wangu kuya kutaura neni kuti ndozvakaitika vachindiratidza ubhuku iri ndichiona zvakanyorwa handitomboriziva kana zvakanyorwa mwandizviziva ndikati muchanyatsouya zvenyu kana mune nyaya yenyu ndibva ndanyarara kubva muna 2014 zvomataurira vari kuita kusvika iye zvino izvi Ndikutanga kutoona pepa iri notsananguro dzavari kuita idzodzo kuti vakatenga dhunduru. Iniwo somazivire angu kutenga kutenga dhunduru ndichiziva hangu kuti munda haitengeswa hameno kuti vakanga vakawirana kuti kudii. Mukoma wangu paakarwara haana kufa nepfungwa akafa achitaura akandiudza zvimwe zvese zvepamusha hairasika pfungwa. Asi nyaya yedhunduru haana kuitaura. Haana kuitaura. Dhunduru. Chirega kuswera kuitaura. Sei zvairi kuda? Tinogona kuti ari kudzvinyirira asi ari pakodzero dzake. Dzake. Ngatitaure zvakadai. Iwe ndotora vakadzi vako nevana vako. Naika. Mweya musi wani? 19. Imasha bhuku iri ma hatina kuramba nyaya yenyu mazvinzwa zvatataura. Tinotenda baba. Eh, chiendai. Uyo atora vakadzi vake nowana imwe wono mawitinesi yenyu tosangana musi wa date. Mukomana akasaina ane zita iri. Ane zita iri. Ari muno. Ndamuona ari. Mwana waMarimiri. Mwana waMarimiri. Ah, ah. Manzo manza zvandataura here mama? Ndati uyu ngaende kutora vana vake nevakadzi vake. Zita rinangwe nyangwe akasaina ari muno tosangana musi wani. Imi moya nemawitness enyu. Nyangwe arimo akasaina anouya. Musi wa 19 manzo. Vese vanenge vakwana manje. Mazvinzwa? Tiri kuona muri kuvabvunza kuti mazvinzwa vano chinangwa chavanenge chavari kuda here ngavangotaura zvakananga maererano nekukura wenyu zvavari kuda pane Hatitedzi isa, hatiite mutemo wokuda kutyora, to go straight. Kana tati chakati, tinoda kuti tinyatsosuka munhu aone kuti nyaya iripo kana kuti hapana nyaya. Saka isu kana vakaburitsa bhuku, kana vakatinangidza, kana ndati no nhasi, no, because hapana asingazive Kena nemarimira. Aigara pa10 of pagora apo, takuda kuenda apo, mba dzake dziri papa pazvinzi. Ndakapedzera kutaura naKena ndiri pakopa, vakambonetsana nenyaya yekopa nevakomana, vakanetsana, vakakurutirana madare muno, ndikavatonga. Saka no, hapana munhu wandisingazivi. Chava tisangana musi wa 19.